kamanzi handikangana mukoma kebaru Dr. Kutira handikangana chinoti chale akabada chimuti kwanzi chimuti handikisi wamukaseko baba namai kadowata jakula ni madzamba pamujana tenda inzombe akabada chimuti kwanzi handikisi kana kuti mai mudiwa kwanzi vari pa multi pleasant pa groom page chimuti vakabata kwanzi handikisi kuti ndechedu cheremera dzinza wamukaseko naikoleni utete vanomuti mofera mukono nyakatondo chigangofo yakajokoto vakabada chimuti kwanzi handikisi ndichero paka barodera hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua rikiti chakamira seko chokumarondera icho kwadimori yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza dziri kuitika matima na wese nyika ino nyaya ndiri kutaura pano mukoma kebhodo inyaya yakakosha zvikuru sei kana kuti nemamwe matauriro andingaita pano ndekudaiso zvakaitika kumarondera mune imwe village kana kuti mune mumwe musha pane vanhu vakaenda pane mumwe musha munhu akafa 2 years zadarika afa 2 years zakadarika mukoma KB achibva aita sei vana vake ndeve mhando iri nani vane mari dzavo vachibva vatizvo tiri kuda kuti mai edu vaite sei vaisirwe dombo okay tichiri vapenyu takarwadza zvikuru sei kana tiripo isu vana toda kuti mai edu vaisirwe dombo izvezvizvi vanhu vachibvaenda kumarondera veukama vakaungana zvese munoziva kuti zvinoitwa vanhu vakaungana ndobva vaenda paipai vachibva isa dombo ratiri kutaura mukoma KB rakaiswa musi weSaturday wapfuura okay right nezuro mapati vanhu ndokusvika paguva iri ndokuona kuti guva iri pakanyorwa pese paipendwa nependi inosiyana zvakira zviri paguva paipendwa so pendi yanga isiri kupenda but yaratidza kuti iri kufara mashoko anga ari pamusoro pacho pakabva papendwa nependi yeblack pamusoro pacho pasinyorwa nependi yewhite okay zvakanyorwa pakanyorwa zita painyorwawo zita date zuva rekuberekwa nezita rokuwe nezuva tiri kufa zvakanyorwa ipapo but pakabva panyorwa date nezita remunhu mupenyu ari werudzi rwemunzvimbo yemunhu but zvakazoitika ndezvekuti bhutsu yakaonekwa pakadhinda yazivikanwa kuti bhutsu iyi ndeyanhingi toita sei vanhu kugara pasi kusvikira vanhu vati ataungana panapa vanhu ngatibvunzanei akaita zvinhu zvindiani zvikanzi nemumwe but pane bhutsu yatiri kuona nezvaitsika-tsika asi bhutsu yakafanana nhingi ninga usiri weri wakura kubvunza zvikanzi bhutsu ndiyangu manga mati chii handiri kutsvaga munhu akanyora bhutsu ndiyangu manga mati kudini manga mati kudini zvikanzi aiwesi takumubvunzawo nenyaya yekuti zvatiri kuona zvakaitwa zvisirizvo kuti zita rakadzimwa pachinyorwa zita remumwe munhu penyu ko hausiri iwo here nekuti tangoona bhutsu yako ndosaka takubvunza zvikanzi akanyora ndini munhu ane zita ranga rakanyorwa patombstone apa mupenyu munhu akafa murume okay ndibaba vemukomana uyu akaenda kunodzimba zvakanyorwa achibva aenda kunonyora zita ratete hanzvadzi yababa vake vapenyu ndio rakazonyorwa achidzima zita rababa vake achinyora zita ratete iye ari mwana wemufi endi pai pakanzi born musi wakati died musi wakati tete wakatonyorwa zuva rokufa akatomanyora zita ravo rokufa nezuva rokudzvarwa zvese anotozviziva nazvo ndokubva anyora ndiwo here zvikanzi hongu asi manga mati kudini handimi kutsvaga akanyora bhutsu ndeyangu hamusani mabvunzo zvinoenderana nechi nemubvunzo yako zvikanzi hausiriwo wakanyora nokuti taonawo paine bhutsu yani paine zvikanzi bhutsu ndeyangu zvechokwadi mazobvunza zvakanaka ndini ndakanyora okay sei wakanyora kudaro zvinondirwadza ndezvekuti baba vangu anga ari munhu aibatsira vanhu vakawanda achiita zvinhu zvakanaka kwozoita munhu akatomakwa nevanhu angori nemukurumbiro zvakaipa asi takana kugara pasi kugara nevamwe achinoka zvakanaka ndakatoona kuti ndianga nekodzero yekuti aite sei yokufa ndosaka ndanyora zita ratete ndianga ringesewirana tete apa ndovanyora zita ratete wake beyond deep down beyond deep down beyond deep down yemeni varoina vana pilo mumba mwana ari kuti dai baba vake vasina kufa yes tete ndo vaifanira kunge vakafa hanzvadzi yababa hanzvadzi yababa ndio nokuti vane utsinye havatori nerubatsiro vane utsinye
ndikada kubvunza pamuri pese makaungana apa ndiani anonyatsuti ari mudhuze mavo kubvire kuvana vakarohwa vese ndiani akaenda kwavari achitidza tambura uku anemba isina kuparara kana aripo akaenda kwavari mukatovatarisa imba ichiri kuno yakaparara ndo vaifanira kufa tete vakanzwere mashoko emuzukuru vatoripotese zvikanzi kudii kutaka kuchema varipo tikataka kuchema varipo zvikanzi nonyaya inoti zigarirwa pasi panapa tangokungana isusu vanhu vari pedyo tichashidza mumwe weukama vasati vaende vasati weukama tite uchibva aenda kwasabu tete vakanzi izvo ndichitaura nasabu kunoziva kuti tete ini ndakazovati endai munobvunza kuda vamwe mapurisa kuti nyaya yakadai so ine chokuita nemapurisa yakadaisa kana ine chokuita nemapurisa mobva maenda kumapurisa kana takamira kunzweko zvinozvi kana yaenda kwasabu sabu anoti ini nyaya dzangu dzichibva panapa musina kuwirirana ndondoendesa kwashi kana dzaenda kwashi ndokwa dzinotorwa dzinoperera asi kana ine chokuita nemapurisa endai munobvunza mapurisa musati maripota kana mukaudzwa kuti ine chokuita nemapurisa mobva maenda kuti mumwe munhu anokunyora paguva remunhu akafa kuti wakafa achizobuda pachina kuti ndini ndiwangaone kunzi kuti ufe nekuti unoruzive ya kanyemba tibvunzire kuna Bhoshongora update yemurume wokuda kuita bonde namai vake yapapi ndinonzi baba tawana ndiri kuno kuBorodeo chokwadi muri yeZimbabwe rigandishevedze ndichite mukoma kebe nyaya yekumount Abner yemwana komana ane 32 years wokukumbira bonde kuna mai vake achiti ndaidrive magunyiri South Africa regandikupe mbijana zviripo vateereri pane nyaya yasati ndapedzisa yokuti ndizivise amai vakandidana ava kusvika munzvimbo yemount Abner vachiti hona mwana wangu uyu ndikamuona ende mwana uyu aibudisa mashoko ake mumuromo vakatarisa paFacebook Bhoshongora latest vaizviona aitaura ega chiri chokwadi vamwe vangu vakaita mari ndikutoona mari amai vakatitendesera kupinda mumbamu izvozvo ndikabvunza kuti tikakutendera izvozvo kuti pinda mumbamu unoda here akati hongu ndototenda kana babava vaakugara namai vangu ndikuna kuvatengera imba but mukoma nauyu ndiye mukoma wemuningira anova ndiye ari kuna amai anoda kuita bonde navo ndiye mukoma akazondibata ina achiti Bhosho munhu iye mukoma wangu kuno kuSouth Africa ndinegera naye ichokwadi chokuti mukoma nauyu anga nedrivers license yake defensive drivers license yake but pakauya kuno kuSouth Africa anogara drive achipinda munyika yeSouth Africa akabva patona matsotsi ndobva atorerwa zvese basa rakaita kuSouth Africa kutengesa mvura chete pamarengi saka nyaya yakuzotaura auya kumusha iyi yekuti ndikwananga ndichidriver ndakasiya ndikasangana navakomana n'anga ndikapiwa mushoko wokuti izvo ndoda kuno kuti amupomwe naamai zvekutondinetsa hei wazotaura mashoko achidzikadzika anoti amai ivavo neniwo handitodi kusangana navo why ndobva nditomera mukoma kebhi mafotos ukanzi ona saizi yevanhu varapo ndoyangeri saizi yedu patakasiyana namai avo amai vakatobuda vakarowa pasi vakatisiya tikasara tichirerwa isusu mukoma noi pakazoenda kuna amai kana dai isangana navo aisatovaziva nekuti takasiyiwa tine 3 years saka zvakutaurika zvomukoma nachibuda musoro make izvo handifunga kuti ndizvo ane zvaakatoitwa anenge akutorwara nenjere saka ari kufunga kuti mukomana uyu ari kutaura mashoko oda kushinda naamai vake kuti aite mari ari kushandiswa naamai ari kutaura kuti akurwara nenjere kunoshandiswa namai ari kutaura kuti kamwe pane zvimwe zvakaitika kana kuti akurwara nenjere mukomana anga asikagari nababa vake aigara nehama yake South Africa achibveko kwakatsvaga kuna amai akati dzimwe dzenguva wona ndakarohwa nematsotsi ndichipinda muSouth Africa zvimwe zvinhu handisikuona basa agarigari kutsvaga kuna amai ndopakasvika kuna amai achisvika kuna amai nyaya yake ndiyo ndabudirawo saka kuti mashoko ari kutaura ekuti akaenda kun'anga achida kakuromba akanzi enda unoshinda naamai ndechokwadi kuti kunyeba mukoma mukiningira ndimo anogona kunge ari kunyeba because hapana kwaakadhiraivha hakuna maSouth Africans nemamwe mashona akanyanya kufamba nawo ndisingazivi panguva diki yakaita sei yakaita mukoma nauyu baba vake vari munzvimbo yemberengwa anga asikagari nababa asi akambogara nababa kumashure asi amai ndivo asikambogara kwenguva yese nokuti akasiyiwa ne3 years but tiri mukati mekutaura panevheyuro pano paya baba vachachibvanzo nyaya iyi kuti mwana wangu wa baba vachona ndaine ndabuda mukoma kebhi ndichienda kumhangura vakandifonera ndiri kumhangura zvikanzi Bhosho ndine mwana uya ari kunzi anoto chopomwe naamai ndati uya ndida kuti ndigosangana newe ugonzwawo mashoko anobuda muromo mangu but ndamutakura ndaenda naye vakaenda naye saka akatakura nababa izvozvo vakaenda naye saka iko zvinovika chandasarirwa ndechekuti ndisvike pana baba vachitaurawo iya yavo ndosvika pana mwana komana anova ndiye muningino munhu anoti ndindacheketa munhu muSouth Africa otaurawo mashoko ake tomasanganisa tinotenda mudzimai akaenda achida kuda kuita recess
vachienda kunyaradzo yababa kana kuti kunovakira guva, achibva adisappear akatanga kubudisa izwi rokuti iwe murume wangu uri kutsvagei, enda nemukadzi wako aniwa munin'ina yapapi. asati awanikwa. Yatosoma kwa mapurisa asati awanikwa nanhasi vanhu ringotenderera. But vachiri vakapinda musango voice richiri kunzwika. Because pavakapinda nezuro voice anaunzwika mushure mekunge vafamba vanikwa vakaenda vachinzi izvo kana muchiri kurangarira pamakapaka mota kana muchiri murangarira pamakaona tenesi yake mutore tsoka yacho ipapo kana kutora mavhu achona ipapo moyo atogadzira. But vari kuti izvo zvavakaenda nezuro hapana zvanese zvati zvachinja kana kunzwa izwi rere harichadzwiki. Okay, murume wekuba bhutsu paanga achitandara achibvaramba kuti handina kuba bhutsu kusvikira ka munhu akashedza kuti akakoka murume uyu aenda kunomubatsiri kuti nokutanga arwadziwa kubhadhara bhutsu. Yes, right. Bhutsu dzivadzanamatira makumbo, right, angari kurugare ave papi. Akatakurwa akadzokera nzvimbo yemhangura. Amai vakatozoramba zvachose asi vakavapa zita remunhu akaita sei kwaakabatsirwa. But ivo vanhu ava pachavo havana kuzokwanisa kuenda vega uko, vakabva vadzokera munzvimbo yemhangura. Vadzokera munzvimbo yemhangura vakadzokera nokusada kudzokera chete, but vakadzokera iri nyaya yei yokuti mumba mavo zvakare makaitika rufu. Vachibva kuti takumodzokera tinochema nhamo, tachema nhamo ndopatichazotsvaga tofamba sei kuenda kwatiri kuudzwa kuti tiende. Makataura nyaya yepa Joshua Nkomo. Yes, yemwana akatsvira mukebhini, vabereki vasina pekubata nezuro mukati mimikana pane vanenge vakasununguka kukubatai munokwanisa kuarifeya kuhama dzemwana uyu pane vakakubata here. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndinogona kurova chanza kana kurova maoko mukomakebhaudo sezvo iri nhefenyuro yevanhu. Mwana uya wokufira mukebhini kebhini chiita zvokutsva panguva yatakapedza kuita chirongwa pano senhefenyuro inoteererwa nenyika yese yeZimbabwe nepasi rese takabva tabatwa nevamwe vanemwe pala iri muZimbabwe zvikanzi tazvipira kuenda kunoviga mwana uyu. Vachibva navasanganisa manhamba ndobva vatobatana vese. Nhasi vepala iyi vatomukira vachida kutosangana namai ava munzvimbo yehospital ine mochari iyi. Mai ava ndipo vazoona kuti chitupa vakasiya kumusha saka chatumiro chiri kuuya nerimwe bhazi. Vepala vatodzokera kumba vamira chitupa chisvike vobva vanotora mwana chinova mutumbi vobva vanoviga kureva kuti vatowirirana. Izvo zvipo zuva ranhasi mwana dai atobuda mumochora aina kunoviga, but chavazovera ndechekuti chitupa chavo